Vamwe vana vegrade 7 vari kuita pamiri, vamwe vari kuzofa nekuti hapana ruzivo. Vechisikana vakutonwa mapiritsi ekudzivirira nhumbu, asi iri kuziva kuti ari kudzivirira nhumbu haasi kuzvidzivirira paHIV. Isusu vabereki vacho tinotodawo ruzivo rwokuti tidzidziswe kunge tichitaura nevana vedu. Dai tikadzokera paya pamakadzidziswa imi nanamai venyu, dai makapasawo ruzivo irworwo kubva kwamuri muchitipawo isusu kuti vana vanorerwa sei. Ngatigare nevana pasi tovadzidzisa kubva pekutanga kusvika pekupedzisira, kwete musi umwe chete, kwete misi miviri, kwete mitatu, asi mazuva ese tichivadzidzisa kusvika vayaruka. Hatiudze vana kuti mari inowanikwa nekushanda, mari inowanikwa nekuzvipira, mari inowanikwa nekugona bhajeti. Saka utano ihwohwu hunowanikwa nekukurukura. Dzimwe nenguva vabereki vanoenda kana kuna South Africa votisiya tichigara tega. Vanenge vachitesa kuti hunhu hwacho tinodzidziswa nani kana mubereki achienda uko nababa.